Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu muchanditi Tinashe, not my real name. Uye zvekare ndiri murume ndine makore 41 years ekuberekwa. Pari zvino ndigere kuno kunonzi kuKaroi. Ndigere nemudzimai uye zvekare nevana vangu. Nyaya iyi ndingangoti this is a story of our family, the entire generation that has been lost. Tiri vanhu vekuti we are naturally gifted with intelligence. Ndine kamwana kangu ako kane 3 years mukoma, kava kutoverenga manovels ende kanotogona kutobatanidza mavara mumanovels iwawo acho akanenge kachiverenga. Kanoti kakaverenga page mukatanga kukabvunza kuti zvakanzi kudii, kanotanga kukuudzai zvisinei nekuti ishona kana kuti chirungu. Iniwo ndakanzi hanzi ndo zvandainge ndiri pandainge ndichiri mwana mudiki. Ndakatanga kustudya history apo pandainge ndichiri grade 4 ndichitoverenga history yeform 3 zvekuti ndakazoti ndava kusekondary school maticha aitoti zvimwe kuda ndinoita ndichikopera because ndainge ndichitoziva zvimwe zvinhu zvekumberi. But after ndapedza mukoma chikoro kuti ndige ndichikwanisa kuenda kuuniversity, zvakabva zvachizoramba. Mumhuri medu mukoma munhu anongoita like kakupenga, unokwanisa kungopenga kuda kwemwedzi kana kuti 2 months then wobva watobirwa pfungwa dzako. Tiri vanhu vekuti we are naturally gifted, asi hakuna kwatinokwanisa kuenda kumberi nezvidzidzo zvedu nekuda kwemaproblems acho iwawo awo anozoitika. Zvino mudzinza hakuna ari kuda kuti ange achisimudza musoro, nekuti madzibaba edu ndivo vakamboedzawo kuti vange vachisimudza musoro, but vakaona kuti uyo aiunza n'anga pamba pake kuti mweya uyu wengozi unge uchizobviswa pamba pake kana kuti zvinhu zvacho zvinge zvichigadzirisiwa, munhu iye aitanga kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Mukomanashe isuwo mukukura kwedu nyaya idzi dzengozi dzaigara dzichingotaurwa, uye zvekare pamba chaipo taitomuona mukomana uyo ainge ari wekuMozambique, mukomana uyo akapondwa nasekuru vedu. Saka zvinhu izvi pazvakaitika sekuru vakati vapedza kumuponda mukomana uyo, hanzi vakaenda vakanomuviga mugomo vakamusiya imomo. Hazvina kana kumbozivikanwa kuti ainge akaenda kupi, but yainge iri secret yemhuri. Mukomana uyu anonzi akashayika mainge muri mugore ra1964. Sekuru vangu vainge vari munhu ainge aine mari, kunyange panguva iyoyo zvichinzi vanhu vatema vainge vasingabvumidzwi kuti vange vachigara kumasebhabhu. Ivo sekuru vangu vainge vatori neimba iyo yavainge vakatengako kumasebhabhu ikoko, because vaiitawo zvepolitics uye zvekare ndivo vaitoya vachitobvunzwa nevarungu. Ndo manzwiro acho atakaita iwawo, because vaitawo vachitengesa. May God forgive his soul. Vaitengesa maplan ose awo ainge achiitwa neavo vainge vachirwa hondo. Saka vaitendedzwa kuita zvimwe zvinhu zvainge zvisingaitwi nevanhu vatema sezviri kungoitika mupolitics pari zvino, kuti munhu anokwanisa kungonzi ndiwe opposition but iye zvake anenge atori weruling party, musingatombofungidziri kuti anenge ari agent. Saka sekuru vangu naivowo vainge vari agent, vakatoenda kuAmerica vakanotraina uagent vakazodzoka munyika. Saka vakabva vachizotenga zvavo imba yavo muHarare kumasebhabhu. Mushure mekunge vatenga imba iya kumasebhabhs ndipo pavakatanga kushandirwa neumwe mukomana. Saka mukomana uyu zvinonzi akabva achizopfimba vamwe vatete. Hameno kuti vakadanana here kana kuti havana kudanana, hakuna anyatsokuziva, because vatete ava vakazofa mushure mekunge ivo sekuru vabva nemutumbi wake mukomana iyeye vakaenda nawo mugomo. Mangwana acho ivo vatete vanonzi vakangomuka vakadzipwa vachiita sekunge vakarohwa nezvinhu kwava kutofa. Saka vakafawo nesikireti yavo, asi ivo sekuru hanzi vainge vachingoti
nekuti ainge achipfimba mwana wangu, ndokusaka ndakamuuraya. Sei ainge achida kupfimba mwana wangu? Isuwo mukukura kwedu tainge tiine zvatainge tisingatendedzwi kuti tinge tichiita. Takazokurirawo zvedu kumusha because sekuru vangu vakazotenga prazi, but vainge vasingadi kugarapo paprazi ipapo, saka vakabva vachizotenga musha ikoko uko kune prazi rasekuru vangu. Nanhasi uno kutori nevamwe veukama vakazoitawo zvemari, ndivo vanorana prazi racho iroro, saka isuwo tainge tigerewo kumamisha. Then mukukura kwedu tine zvinhu zvakawanda zvatainge tisingatendedzwe kuti tinge tichiita, saka sekuru vakabva vachizogadzira musha wavo. Saka pamba apa pane umwe muti wemumango. Mumango umo munogara muchionekwa nyoka. Nyoka iyi ndeye red. Hameno kana makambosanganawo nayo mukomanashi, nyoka yered. Uyezve kare nyoka iyoyo inoita kuti mumhuri munge muchiita bopoto. Pose patinoiona tinowanzokuiona nyoka iyi kana kuri kunzi tikada kumbotanga kutaura nezvayo nyaya yacho, kuti titange kuona kuti tingazvifambisa sei. Kana kuri kunoripa toenda kuMozambique kwacho, kana zvichiita tobva tanoripira hama dzemufi. But mukomanashi nyoka iyoyo tinoti kana tikangoiona nyoka yacho tinobva tachizotanga kungonetsana paukama. Saka I can say kuti things got strange apo pandainge ndichiri ne11 years. It started with dreams. Ndine dzimwe hope idzo dzandakangotanga kungorota. Each and every time ndaiti ndikamuka, ndaiwanzokumuka kuma3, ndaibva ndaona kuti panze panenge pakamira umwe mukomana anenge akatobata chiwepu chake ari busy achidanidzira mazita emombe. But panguva yacho iyoyo mombe dzacho dzose dzaainge achidaidza nemazita adzo, mombe idzodzo dzimwe dzainge dzakazotengeswa, dzimwe dzakapera kufa. Saka one night ndakazongomuka mukoma, ndakaita iya yavanoti sleepwalking. Mushure mekunge ndaita sleepwalking saizvozvo, ndipo apo pandakazongokaruka ndatova musango. Akandiratidza apo paakavigwa nasekuru vangu. Iye paakataura neni akanditi, uri kupaona apo ndo pandakavigwa nasekuru vako. Vakaudza vanhu kuti vakandisiya mugomo, but vanonyepa, vakandivigira apa, nekuti dai vanga vakandisiya mugomo, dai mapfupa angu akawanikwa, kana kusungwa vangadai vakasungwa, asi ivo vakanyepera vanhu kuti vakandisiya mugomo. Saka zvinhu zvaainge achitaura zvainge zvisinganzwisisiki, because ndakazoti ndaenda kune vanhu vakuru vakabva vatondituka vakati, iwe hauna zvaunoziva, nekuti sekuru havana munhu wavakamboudza kuti vakanosiya munhu mugomo, iye wauri kuti wakamuona nezuro, zvinongozivikanwa nesu chete. But mukomanashi ndo patori neconfusion yangu ipapo, because pandakaenda naye mugomo akatoti hamuna kana mapfupa angu, asi apo ndo pandakaradzikwa ipapo. So as we grew older taingosangana nemaproblems akangosiyana-siyana. Dzimwe nguva tinokwanisa kurarwa nenyoka zvekuti unotorota uchitorarwa nenyoka big time, then all of a sudden nyoka yaya inobva yatongonyangarika. So mukomanashi kuti tinge tichiwana help zviri kutinetsei, nekuti munhu wose uyo anenge achida kuti anga achidzifambira nyaya dzacho idzodzo anobva afa. So handiziviwo mukomanashi kuti ndingazvifambisa sei. Ndinoti kana ndakatarisa vana vangu, handidi kuti vana vangu vange vachifamba neapo pandakafambawo napo, because ndakatombopengawo, but ndakapenga apo pandainge ndichiri mukomana wechidiki. Pfungwa dzangu ndaitonzwa zuva nezuva, pfungwa dzangu dzainge dzichitorwa nemunhu wandainge ndisingaoni. Zvinondirwadza, but vamwe vanotaura ivo vanoti tiri kufanira kuti tinge tichienda kuMozambique. Kana taenda kuMozambique tobva tachizonoripira mufi uyu. Munhu haurawi mukomanashi. Ndiyo advice yangu kune vamwe vanhu kunzouko, please, kunyange zvikanzi zvinenge zvaita sei, munhu haambofi akaurawa, nekuti kana ukauraya munhu anomuka chipoko ende anotambudza vana zvekare nevazukuru vako. Tarirai muone mukomanashi kuti vangu vana havana kumbogara vakaona baba vangu vanova vari sekuru vavo, uye zvekare havana kuonawo sekuru nyakubereka sekuru vavo.
but vari kutambudzwa negenerational case. Mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we zvinorwadza. Saka ndakataura navanzvadzi vedu vaya avo vaiti vakadirwa acid. Kana muinewo maideas amunokwanisa kuvapawo, you can give her as well maideas. Pakaipa vanzvadzi vedu yaiva ngirozi chaiyo ipapo pavainge vasati varongerwa plani iyoyo vakadirwa acid. Ngirozi chaiyo yakaburuka ikabva kudenga, vainge vakazvinakira zvavo. But let us just give her hope. Zvinogadzirisika neplastic surgery. Let's hope kuti nekufamba kwenguva tinokwanisa kuzongowanawo even a well wisher chaiye, kuitira kuti runako rwavo runge ruchidzokera panzvimbo. Nekuti pavakanyora message vachiti ndaimbova nerunako, ndo zvinonyanya kundirwadza, vakati vatumidzira picture zvechokwadi. Kana kuri kunzi mukoma ndo vanenge vakazvironga, I think vakaita selfish huya wekuti mukadzi uyu nemanakiro aakaita ndinomutorerwa nevamwe varume, uye zvekare vakabatwa nema-insecurities, vakabva vati zviri nani kukuvadzisa mukadzi uyu because aiwa vainge varipo. But kunyangwe vakazokuvadziswa, what matters is the beauty that is inside vanzvadzi. Yes, the outside beauty munokwanisa kuona sekunge panenge pasisina, and chinenge chichirwadza mapictures aya amunenge makambotorwa kudhara. Zvimwe kuda mukamboita nguva yekuti munenge musingavhuri mapictures enyu ekudhara, nekuti pose pamunenge muchivhura mapictures ekudhara it's like munenge muchiramba muchingozvirangaridza kuti but ndainge ndakambonaka ini, ndainge ndakambonaka, and now handisisina kunaka. Maybe if you avoid taking my pictures then you just live your life. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Kune vamwe avo vakati maybe she was cheating, vanoti I never cheated on my husband, under no circumstances did I ever cheat on my husband. Vainge vasingatobvumidzwi kana kufamba, kunyangwe vari kuZimbabwe vaingogara hanzi foni iri mumaoko vachingobvunzwa kuti wavakupi. Mukoma vachitya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kutorerwa ngirozi yangu, but kuzokuvadza munhu manje aipapo pakakanganisika. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so. Ndinoda kureururawo kuti mama vangu vane kitsi, saka vakazotondiudza ipapapa pandakaenda kumusha. Ndakaendawo kumusha mainge muri muna February. Zvinhu zvainge zvakandiomera mukoma Nash. Gore rose iro radarika ndainge ndakaomerwa neupenyu zvekuti ndaishaya kuziva kuti saka ndozvifambisa sei nemaomero awo akaita upenyu. Saka ndakati ndatadza kuti ndinge ndichidzokera kumusha, then ndokubva ndachizongowana mari. Ndakaenda kumusha ndingori nemari yebhazi chete, ndainge ndisitomborina kana imwe mari. Saka amai vakabva vachizoti kwandiri, mwanangu, ndikuda kuti ndinge ndichikuratidza something. Saka vakabva vachizodaidza kamwe kamwana kangu vakati, muzukuru, enda unotora kitsi yangu. Vakaenda vakanotora kitsi iya. Mushure mekunge vatora kitsi iya mukoma Nash vakabva vauya vakabva vati, ndo kitsi yandanga ndichida kukurakidza iyi. Ndakabva ndatoseka ndikati, mama, munonyanyisawo majokes. Iyo iyi kitsi ndo yamungabva matoti kwandiri ndanga ndichida kukurakidza kitsi. Chiko chakakosha pakitsi iyi. Vakabva vachizondiudza kuti kitsi iyoyo vakaipiwa nagogo vavo, vachitoti gogo vavo vakapiwa kitsi iyoyo, hameno kuti hanzi rini. Saka vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichiita bonde nayo kitsi iyoyo. Ndikati, nei mama, ko zvinhu zvamuri kutaura zvinoitika here kuti munhu angaita bonde nekitsi? Vakabva vati kana uchida kuti chituko chiri pamusoro peupenyu hwako
chinge chichibva pauri chotsvaka pamwe pekuenda kunogara, unofanira kuti unge uchiita bonde nayo. Mukomanashi, nenhamo yandainge ndaona zvokuti marriage yangu yainge yava kutoda kutoparara, vakanditi ndinge ndichipinda muhozi, ndokubva ndarara pafloor. Mukoma, ndarara pafloor, vakabva vanditi ndinge ndichibvisa chipfeko changu. Ndakabvisa chipfeko changu ndikabva ndachizotanga kurara nekitsi iya ivo vainge vakaibata. Kitsi iyi yainge itori nekasikarudzi kandakatonzwa kachitopinda mandiri. Yakati yapedza kurariswa neni kudaro, ndopa vakabva vachizotora hurume hwayo vakandibikira chikafu, vakanditi ndinge ndichidya sadza iro ravakazozodza hurume huya pamusoro hwaro zvekare nechisevo, vakanditi ndinge ndichidya zvakadaro. Ndapedza ndigoti ndotanga kurutsa, ndakarutsa zvimwe zvinhu zvainge zvakaita zveblack, akaita kunge madhaga. Vakabva vati ndo chituko icho chainge chiripo pamusoro peupenyu hwangu. Mukomanashe, ndakati ndiri munzira ndichidzoka kunoko, painge paine umwe murume uyo ainge achikwereta mari yakati wandei achikwereta murume wangu. Ndakati ndava kuSouth African side, ndopa ndakaona message murume wangu akaita zvekusenda iri voice note achiita kudanidzira achifara, akati mukadzi wangu, mukadzi wangu, mukadzi wangu, kasi ndiwe uri kuuya nelaki here? Akabva achizondiudza kuti murume uya ainge amufonera akamuudza kuti he was very sorry nekuti akanonoka kumupa mari, akati ndikuda kukupa imwe mari on top. Akazogumisidzira atipa mari yacho double mwedzi unotevera, akatipa zvekare imwe mari, akati very sorry nekuti handina kukwanisa kukupai mari yenyu in time. Mukoma, ndichitaura nemi kudai so, mari yatatova nayo yatasevha pamwedzi iyoyi yandabva kumba imari yekuti tinokwanisa kutotenga motikari yekuma 70 something thousand. Hatisati zvedu tadecide kuti totenga motikari here kana kuti tunovhura shop kumusha. Life iri kufamba, asi amai vakaramba kundiudza kuti chituko icho chavakati chainge chiri pamusoro peupenyu hwangu chainge chakabva kupi. Ndiyo confession yangu. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.